Tinogamuchirai mose panguva dzino. My name is Evangelist Admire. I'm one of Prophet Bright Sons. Tauya pano kuti tizosumudzira zita raJesu nekutaura ukuru hwaMwari. Mwari vari kushandisa muprofita paProphetic Gardens. Ndinoshumira ministry inonzi Christ with Us inotungamirwa naProphet Bright. So chatiunza pano itestimony yemwana wamuri kuona wandakamira naye pasaidi. Ndoda kungotaura kuti Jesu anoti ndini kumuka uye ndini upenyu. I am the resurrection and I am the life. Mwana wamuri kuona uyu, what really happened was taiva tiri pane imwe nzvimbo nababa vake namai vake. So zvakaitika, it was an attack yakaataka mai vemwana uyu achiri mudumbu. So tiri pakati pekugara kwatakanga takaita tiri pamwe chete, mai vakasvika pavakanorohwa neattack, vakawira pasi. She collapsed down zvokuti tese takapererwa tiri mumba. Then chakaitika ndechekuti chatakakwanisa kurangarira kuziva kuti taiva tine munhu waMwari pakati pedu. Then ndakanotora foni and I called Prophet Bright. Ndakati, "Baba, ndozvaitika kuno, mai vemwana uyu vawira pasi." Mwana wamuri kuona uyu anga asati azvarwa, achiri mudumbu. Zvokuti pachiitiko ichocho prophet chavakakwanisa kutaura, vakangoti, "Sumudzai foni yenyu muise panzeve yamai." Ndobva tasumudza foni, prophet ndobva vanamata. Then after prayer, then mai vakabva vamuka. We were almost losing the mother and the baby. Zvamuri kutoona kudai, so 2013 mwana uyu aane 10 years ari mupenyu. It's a living testimony yekuti makamutarisa munoona nyasha dzaMwari. Saka ndoda kungokurudzira kune vamwe vese vari kuona, zvechokwadi Mwari ari kusumudza varanda vake. There is so much grace dziri panzvimbo ino. Kana une challenge yauinayo yauri kufunga kuti Mwari vangatadze kuita, this is the living testimony. Mwana uyu nanhasi ari pano. Mwari waprofeti ari kuramba achiita mabasa makuru. Mwari waJesu ari kuramba achioneka muupenyu hwevanhu vazhinji. Ndoda kukurudzira kune vese vane masituations akasiyana, uyai musangane naMwari. NdiMwari anoita zvinhu kuburikidza nemuprofita. Havasi muprofita, asi muprofita anoshandiswa semudziyo waMwari. Ndoda kutenda Mwari nechipo chemwana uyu.